Isaya. With the pan BVS. Bingu village. 23 June is 45 gunshot birthday. Yeah man. Yeah, lunga. Chamwari nazi birthday rangu chamwari. Nazi birthday. Ngeza titi kuti no kuti handisipira sikuti kune ndina kunyazovisa kamutiro kemabheti kuende yacho. Sana kusonga zvembwendike ndikazvombwendike futi. Oyo. Kari kumbwendike kana kumbwendike. Azepi beti kuei. Ndikati okay beti kumbei. Birthday ndikati saka wallahi rege ndivaudze kuti ndine ndinganyari nasi bhafota rangu vaswata ribhari pari kuda motokari kanatakandomwa chikocho kari kupi tikanziyaziyare pakari ndoparakati wakazangasa neuhari musavherepetari tikanzi guchinende bechenende hwenemende harudende ndikati vherenende kapa dibende mese astaliente megwala guchinende mese guchinende Guchinende, Verenende, Guchinende, Guchindiye, Kabadi Bente, Wanzwa, Kabadi Bente, Megwale, Guchinende, Mr. Guchinende, Guchinende, Wereshende, Vasatambenyende, Guchinende, Kuchamembe, Varkucha Embe, Guchinende, Atidi Vadutaemira, Varimarombe, Wamegala, Guchinende, Mr. Guchinende, Yaman, Guchinende, Happy birthday, Yaman, 23 June. 2022. Guchinende, Mr. Guchinende. $20. Thank you. Kufunga kuti pa $20 yone. Ndikatsvaka kamogo kanga. Ndikamtsanga kanga pangu ndikamtoa kurara movu very day. Mapanza angu akuna. Unza imwe mari hapa. Manje ndaitoinyora ini.